Hello guys, my name is Wenyasha. Welcome to His Heart worship sessions. It's a periodical worship session that you're going to be doing from now onward. Stay safe. Hope you're well with your families, wherever you are. Indawa mangam singa ndiuziwa kuti kuna Mwari vanonzwa. Naimi indawa mangam singa ndiuziwa kuti kuna Mwari vanonzwa. Ma parafita yenema akandinyeperawo. Indawa mangam singa ndiuziwa kuti kuna Mwari vanonzwa. Mari yakapera pfuma ndokupera Indawa mangam singa ndiuziwa kuti kuna Mwari vanonzwa. Ndakazviverengera bhaibheri ndikazvisivira ndekai. Ndakazviverengera bhaibheri ndikazvisivira ndeka kuti anogona zvese. Jesu anogona zvese. Jesu anogona zvese. Ayeye zvese. Jesu anogona zvese. Ayeye zvese. Jesu anogona zvese. Chizwa uzwi.
Thank you so much. So this song just talks about that Jesus is able to do anything in your life. He's able to do everything and anything. Hallelujah. So the next song is called Zisoramari. It simply talks about that the Lord is watching over you. Whatever you are, the Lord is watching over you. Anosekerera panondiona ye sisora mwarira kanditarisa anonyemerera panondiona ye sisora mwarira kanditarisa zvanotaura zvinoitika
ndakazvitarisa The Lord is watching over you wherever you are. The Lord's hand is upon your life. You will not die but live and declare the goodness of God in the land of the living. Mbiri kuna Jesu makanaka. Mbiri kuna Jesu makanaka. Mbiri kuna Jesu makanaka. Mbiri kuna Jesu makanaka. Tokuna matai tokurumbidza hai Jesu. Ishe wemanzishe tokuna matai tokurumbidza hai Jesu. Ishe wemanzishe mbiri kuna Jesu makanaka. Atineti kutenda makanaka baba. Atineti rumbidzo makanaka baba we. Mbiri, lift up your hands. Kuna Jesu makanaka. Mbiri kuna Jesu makanaka. Toguna matai tokurumbidza hai Jesu. Ishe wemanzishe toguna matai tokurumbidza Ishe Jesu. Ishe wemanzishe tinokunda matama tokurumbidza Ishe Jesu. Ishe wemanzishe. We lift up your name, oh God, today. There is no one else like you. Ishe Jesu. Ishe wemanzishe. Hakuna wakaita semi angaenzaniswa nemi. Hakuna mwari. Ishe Jesu. Ishe wemanzishe. Ndiani wakafanana nemi. Yamatsatsi yemangwanani mwari. Ishe Jesu. Ishe wemanzishe. Mushinda werugari. Mushinda werugari. Ishe wemanzishe. Ye mushinda werugari. Ye mushinda werugari.
name, oh God. Jesus. Ishewe manzishi muno ziva kusasimba kwangu ndochka kurasika asimi muri simba rangu muno ndipa simba muno ziva kusasimba kwangu ndochka kurasika asimi muri simba rangu muno ndipa simba ndoda mari muya muri wangu ndakatengwa nero paraishi ndava wenyu chose ndoda mari muya muri wangu ndakatengwa nero paraishi ndava wenyu chose ndoda mari muya muri wangu ndakatengwa nero paraishi ndava wenyu chose. Yeah. Oh yes, Lord Jesus, we thank you for the blood of Jesus. Tinotenda nero para Jesu, tinotenda. We thank you, oh God. We thank you, oh God. Tengwa nero para ndava where you chose. Wenyasha muri mari torai jimbo yenyu mwea msene
May you be healed in your body, in your mind, in your soul. In the name of Jesus. Thank you guys for joining me. May God bless you. Meet again next time.